wangu fanya nini unanimakua. Kungo wa professional. Kutora na umakua ni professional anubadala. Watu kaiti kichini, wewe watu sio kaiti kashakati, watu ni journalist. Kuratu already mauipo okaita makua unikamukana kemari ka urupotsi. Yo kaita anokurolesa. In class I was a noisemaker. Basic by you, I must tell you noise. If you snap to a mushoshi, you can run your. Let us go on San but today I'm still making noise on the other side. Perfume de yake nemba sakwake yaita kutarangani wepesa hapa na kutakuna kuishani sila kuna Kristo. So that already mu area mako, mu field mako, mu life mako, you are gifted. But the gift yake haudi kuishani sila for the better of the kingdom. Boxing jaiwe no batara, kuroba mwamu no batara. But minu muna nunguru wakati wake Jesus. Anjo suwa. Weyachine nungu kukuni samshana so. Chorwita zino batara, but ruwita area isiriu. Netara ne wangu ipanaita empowerment teacher and location so. Because kune mungu kutile kufunda ana ama anu nyara kuwachila watu. Yeti makamba ni dry clean anu wachila watu. Dry clean kuwachila wanu yembe basa uzi. Asibaka wacha ni mshini mkati Uyo nuti tukuka wache ni kune mshini ni kuwacha wanu wachata maa. Opportunity mukana mukazuya asa chari kupaku na Justin shagara ina chushiri mali. Jonati pauli baba you are gifted. But the gift yacho ili ushanda mu wrong area and ili ushanda pa wrong time. Perfume nde yake ya don't awane ropa fazo. In you there is a blessing. But I will ishadi sira mwimba mashi. Jesus. Kune vanhu vari active outside kana vamu church unofuta taatauri. Akakutambira panza apa. Mukazoibwa muno mamira anenge akaita unofuta taatamba. Vanhu vanotamba. Ukada kuzoti mukristo anotamba. Vapaitwe rumba pamuchato. Pamuchato havaditse gospel ukapa. So go up. Whatever we must stay down, we will manifest. Time and chance are given to all. There is a blessing already in you. Mukati perfume de yake ndio kubasa kwake. Already abasikudiwa za usina barudiwa zakato depositwa na mwalimu uri. Kuturumitse mwalimu ali bakuitire favor. But wakai pano ndo ushandisire pa wrong side. Panzapa ndo pa unoshikona kuite mukati. Wesi kanari warume zao panzapa. Bani rudo. Kumeza ayo atau. Timini laughing. Nyasha nikakukisira mungu panza hapa ndio mnataka mdomo. One side. One side. Shano nyara nyara, sto shano
anogona steering. Kune kwaanozvigonera. Ndakati kunzwa munhu achiti ndinga akaomera, kuna munhu akaomera. Kune kwaanonyatsodyirwa. Kuna munhu akaomera usanyeperwa. Omera. Don't tell me akaomera. Wari iri dzaunotozika kuti inomuda. Wrong place, wrong side. Perfume yakangoshandiswa ikatomupa zita rekuti chifeve, nokuti paaifamba achionekwa achiatarita varume so perfume yakamupa zita rinonyadzisa kunomutukisa. But agona kushifta uya kuna Jesu ane zita rinonzi kwese kuchaparidzwa vhangeri in the memory of her. Sakamise Nyasha isi. Sakamise chimbo chiri pauri. Mwari vakachisa mauri kuti chichiblesse mhuri yekwako chisimudzire upenyu hwako. Vanhu vakatendesa pa wrong side. Jesu chaari kuda perfume. And mukadzi perfume yacho anayo. Why? Because ndemufield kwake. Zvora kuti munhu wese ane chaanacho mufield yake, mugift yake. Chinodiwa kuti ashumire Mwari, Mwari vamupe ropafadzo. Kona muruka kwese vanogona sei? Vamutamburukawo maimvundisi anonzwa loss. Wapfungwa yake ndekudai Jesu achionekwa. Utadza kutaura nevanhu. Wozitaura naye. Genesis 18 Mwari chaiva vakaburuka vari varume vatatu vakaenda pamabhuramu. Mwari anotoenda kwavari. Kune munhu anototi rangu hatisomba munhu. Mwari waanonamata akatongosiya kudenga kunosera kusina Mwari. Ndokuti zviro zvedu zvinogara zvakashanda. Mwari wakaenda kumba kwaAbhuramu. Even kunhamo Mwari anoenda kunhamo. Zvanzi Mwari ndo vakaviga Moses pagomo paMount Nebo. He was buried by God. Zviro zvikaenda kunhamo kwenyika. Iwo ndinoti rangu. Perfume ndeyake haana kuikumbirwa. But aona Jesu achipinda mumba maSimoni. Nhamo ndeyaSimoni yekuti zvakanaka zvauya mumba mako, but life yangu haichinji. Murume aigara pabeautiful gate. Gate ndo ranga riri beautiful. Life yake isiri beautiful. Pakatoita mbiri yegate ipo pane munhu. But pagate rake rakati nakira. Vatsana vari ipapa havasi kufamba. Church Lisbon, you have what it takes. Unachotoita zviendeke Mwari vakukomborera. But hauna meso emweya kuona opportunity. Mikana iripo inozaruka. Aiwa, usati mikana ndeyevanhu vanazvo, ndeyevanhu vane meso ekuona. Nyangwe nezvavainazvo, vakava nemeso ekuona, vanosangana neropafadzo kwaMwari. Tese hatingaparidze, tese hatingaimbe, asi tese tinofanirwa kushumira Mwari maringe nyasha dzaakaisa kune mumwe nemumwe. Kune ushumiri huri mumunhu. Mukadzi uyu anobvira aparidza, but anonzi ngaaparidzwe. Peter ndouziparidzai Peter kana Lazaro. Ayo, zvanzi kwese kuchaparidzwa yemukadzi uyu kutaure kwete yaJames naJohn. Anobvira aparidza, but ari palist yezvinofanirwa kuparidzwa. Ndopandaudza vamoti, nyangwe anonzi anambuya nehandava vanokuenda kuchikoro. But vanhu vanoenda kuchikoro kunodzidza nezvambuya nehandava. Iye nehandava kuti asina kudzidza, but anotodzidzwa. Ndo inonzi history, baba kudzidza usina kudzidza. Why? Nokuti zvakaita impact musafunda imomo. Haana kana O level kana
grade 7 neanda. But mutomudzidza iye asina kudzidza. Why? Nokuti mukusadzidza kwake ane impact yakaita. Anga asina futi kana power. But aingoti mapfupa angu achamuka. Api kutaura uzva. Satambi mutaura. Ichemberera kuti mapfupa achamuka. Kachitoendeswa nemhepo kachirohwa. Achamuka. Ikatoita subject inoverenga nyaya yambuya. Opportunity mukana unao. Hakuna munhu wemanga mauri mune nyasha mune blessing irimo. But kusaziva kuti ndozviitira papi nguva inani. Also manga. Time and chance are given to all. When you tell her this, one chance, she was a prostitute, not a believer. Shauri jejinika inabasa ni pambeni pamwe unebasa. Unecha wakasikiwa bali Nyasha tutori pauli. Kosa wacha muta ndazvanogona ndachanokwanisa kuita. Avana kukusika kavana. Taura kwese kuvanhu kune era because avana kusika munhu. Avazivi Mwari chaakakusikira. Ini pandakamira kuzasta vanhu. Panoberekwa munhu. Kuzwa kana mwana abereka kuzwa kuti ane gore. Yeti mwana akunzi ane gore. Akatoita 9 months tikakwana vanhu vakatowirirana kuti 9 months. But achiberekwa vakutangira kuti pazero. Vanhu havagoni kuverenga mani. Unozvati makore wina wasiriwo. Pane 9 months musoro. Wakaita 9 months zaitegwa nevanhu kuti harimo. Uyo atosvika 9. Uchibereka so but 0. Tobera muchitenda vaidira vasingagoni kuverenga. A statement around them. But not whose report do you believe? But the money is not poor. Only 9 months not 0. Where's the guy now? Papa, man, you know, but in sorrow, 50 rand. On the out in the 20. I'm sorry, look at that. I'm sorry, now. I'm sorry, look at that. Let's be new. I'm sorry, not that. We won't see what I'm sorry. But money price, I'm sorry. I want to go to Ranamaru. Whose report do you believe? Blessing, opportunity ya kuropafadzwa. Ichitorimo mauri hivi nusina kufunda. Mukana wakuti Mwari vakusiudze mauri Nyasha dzichitoripo. Mukadzi uyu ari kunzi ngaaparidzwe kweso. Perfume iyi ndeyekubasa kunoti unazvo kudhara. Unazvo. Nyasha dzacho opportunity yacho iripo. Saka ndokuchibata unamufunda manje. Zvinoda wakatifunde izvi. Shuwa kune nyaya dzinoda wakafunda. Kune nyaya dzinoda vane zvipo zvacho kuita chinhu. Discuss manzangu masikati. You can go to the College of Music. Unodzidza kuridza. But uzoona vanhu vasina kuuya ikoko. Vachireleasa mahits each and every year. Why? Because they are gifted. Gift inoda inga zvingadzidzwa nevanhu. Already mauri mune grace nefavor dzirimo. But yekuti kana Jesu mukana wawanikwa muna Mwari unene Simon the leper. Jesu andozoronza akatopinda pamaSimon but ndiye nganene kunosi. Pachaimo make chaimo. Anozati my Lord ndo vakabikira vatumwa vakatoya mumba. Vakadya vatumwa vararamba mumba. But my Lord vakafa. Senge mafilo aita vanhu vemuSodhomu mune Gomora. Yeti vabikira vatumwa. Ivo ndo vasvikirwa nefavor mumba mavo. But ivo havagoni kurarama favor yacho.
Nyaya kungocheuka chete. Vanhu vemuSodhomu vari kuchira zvimwe zvivi zvinodarika kucheuka. Nyakubikira ngirozi dzacho anongofawo mufiro unoita wemuSodhomu. Zvoreva kuti nyange wabikira vatumwa, but pane nyaya dzokuti ukapotsa unofanana nevanhu vasina kubikira vatumwa. Saka uchidetsera but pane zvanoita kuchechi. Wapedza kuzviita unochiuka uchiudza nyika kuti pasina isusu. Ngaive mfundisirei. Unoti kudii kana wazviita. Mukadzi weperfume akashanda nezvaainazvo. Munhu wese ufunge une zvauinazvo. Dai Mwari vatipa meso imwe ndokuna matauro manera nasi. Mwari mune chamakaisa mandiri. Andakuya muchipanyika uzongoita noise choro. Aiwa kune kwanofanirwa kuita noise kamutaura Kristu. Skill iri mauri ine chekuita nechudo. Peter wakapa Jesu boti. Jesu akaparidza ribhoti raPeter. The same Jesus akazotevera achisika pamusoro pemvura kana Peter ari bhoti. Kurati aronodza pai pataichikumbirana naye kungokupa opportunity. Otherwise I can do without you. But mbona ndakuti ndipo bhoti azvoti kufamba pamvura andikoni. Kungodawo kuti muzosara muchibati. Pane zvinhu zvekuti Mwari anoita semukahakoni. Achida kupa mwana wemunhu opportunity yekuti munhu aropafadzwe. Nokuti Jesu paakadimwa mvura akatanga kuadvertisa yaainayo. Kuti Jesu ane zvinhu tu, ane nyota uye mvura. Nokuti akakumbira mvura ine nyota akanyimwa, anoti dai waiziva nekukukumbira anayo mhenyu. Kuti Jesu anozoita zvinhu tu mvura nenyota yacho. Ukangoona anzwa nyota kasika kumupa. Rozi ukangoona ndoka atanga kukudza yake futi ainayo. Take advantage of the time. Wakunyima mvura anokudza imwe ainayo. Pamuchinji wakakumbira mvura vakamupa vhinika. Inovava isingamwike. But pavakambaya parutivi akamupa mvura. Kurati anayo. An opportunity ada kupa kuvanhu but vanhu vatadza kunzwisisa. Every challenge in the house of God is temporary. The opportunity for someone. Ukaona Jacob akuzvine mukomo wake ndipo zvawabika. He was a skillful hunter. Chaita kuti asabate musi iwoyo. Mwari vanofungawo kuti ungowanawo opportunity namukoma. Otherwise pakuvhima ishasha. Vachamushaisa kuti abato. Pane Mwari zvaanoda kuti mugouita transaction kushanda. Ndodati namate manera nasi. Data usifuni wemanga pane zvakaiswa naMwari mauri. Pane shepa yakadyarwa naMwari mauri inofanirwa kusimudza upenyu hwako. Maoko ako hafanira kuita zvinhu zviri ordinary. Unofanira kusvika palevel yokuita zvinhu zviri extraordinary. Kutaura ngaitaura ndichikanoisi kuchikoro zvaindirovesa. Pandakutaura pamusoro paKristu ndaona zvinhu zvinotyisa. Ndaona matestimony anotyisa. Somebody came to me akati, young man, you are preaching good, I want to bless you. Unogara kupita pedza kutaura zvakati, I want to offer you a stand in Borodeo. Just by saying Jesus is Lord. But zvinhu zvinogona kutaurwa nemunhu wese. Vatakataura zviri extraordinary. John the Baptist akasina rimwe vhangeri rinotyisa. But zvanzi waiparidza zvokuti madzimambo aiuya. Kwete kuti vanhu vaienda kumwe better places, vaienda murenje muna John.
church in this way. Do not assume them or do not declare Nyasha to which I will not matter. A local thing. May the grace of God elevate you. Could you so international? Somebody called me. I got a police information about Mount Sinai. Magago in Israel, got Andina, so send me your passport number. That move and over your visa is done. Let's meet in Tel Aviv. That's how I went to Israel. When I entered Israel, it was my first time to Mona Israel. But I asked that this year. So if I able to take on but he paid the visa, 2,500 visa. I went to Israel, the Mona Sada Bromona face to face. But Antoine Taura, when was she Taura Christo, but why not be Nyasha? The only Paulo Taura, that's the school. But kuna Nyasha sekutano mukira president. Nakati mundiye ane grace sekuti ndiano uza president utakona komesa msoro, siso. Di baba batali malengo yekuza president kutilio hizi komesa court. Ayo shawani ikalipa basi. Andidi kuti wene ordinary person anogadzira msoro wake. Gadzira zvine Nyasha. Gadzira zvimatata imochepa. Zita rako ngarizikanwe nyangwe kure. Mwari ngaamakete basa rako. Mwari ngaamakete zita rako. Kampani yako ngaaite matenda mabasa makuru. Rega kubata zvino ordinary, bata zvinoera. Keda kuti uzopupura kuti kuna Mwari kudenga. Wakati wadira yashandika zikanwa kure. I want us to pray. Father, in the mighty name of Jesus, international grace, greater doors be opened. Simukatoba ene perfume baba, mukadingata orweneza ke pasirese kwese kuchaparizwa kwangeri. Kuya kuti baba makaubvisa pakuva local, mukamumaketa international. Ndikuna matane mwanasikana, vaanoruka misoro, na kutaura kuti maoko yangabate zvinoera. Ngaregere kubata misoro iri ordinary. Muri kumaketa international grace. Muri kutaura Nyasha dzakakura. Pa business rake. Ngabate zvakakura. Ngabate Nyasha dzakakura. Greater grace. Greater doors to be opened. Greater doors to be opened. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba Shakakura, Baba ni Nyasha, Baba ni Nyasha. Oh, come on, Nyasha, Merci, by fire, by power, in the mighty name of Jesus. I release bless, I release fire. International pressure, international favor, by fire, by power. When you want to run it down over,
As we are still in the same spirit, I want you to come and appreciate the time and chance is given to us all. Hallelujah. Time and chance is given to us all. Usapotu mkana huyo. Hallelujah. Leo usero wako muomwe. Wako mupesi. Usapotu hiyo. Unakulaina. Ebe ukwai. Hallelujah. Up until what unakulaina solutions. You're not able to have it. That is why you don't appreciate her. You don't appreciate the you don't appreciate your show. You don't appreciate the show. You don't appreciate the show. Appreciate a shoko.